Baboy, and if they ever change another, my ring. Kaza ulinto muda. Sipachela bado ngibudele ne park. So sipachela bado ngibudele ne park no muda. Alright. Ini nilada ne mumu wangu. Hapana usinza meso abuda pesa sala. Ataurai zvacho zimupa kuti mareasons acho kuti murume amire pachena. Aumire pachena nditi. Nimeona mama mshakushira kwa kwenye nditi. Mama kabla muda nditi. Alright. Doktora nani? Pamsoro changa vanadana murume wangu rakapera ndikamisana kuti ada kundiroora ndobva prosponda ndete but ndachakwanisa kuroora mukadzi pane zvaitika ndiregedze kuroora saka ndatone pamiri vabereki vangu vanti isusu tirambe tigara newe murume wako ati achakwanisa kuroora zvinani kuti azoroora iweyo wakugara naye saka zvinani kuti ndaperekedzana nagogo ndoenda kumba kwavo ndasvika tikasvika pane vabereki vake amai vake nababa vake iye anga asi panogara kunonzi kulexo ndobva afonera unzi mukadzi wako ari kunoku ndobva auyana naatete wake nevamwe vanhu vamwe vacho vanhu vazivi vamwe vazira mumota ana gogo angu vakangoona kuti zvina zvinomira mushe kuti vabereki vacho vatisati kwanise kumutambira murume wacho asipo ana gogo angu vakabva vadzoka manhereya ndobva akasvika bva ndi ana tete wake ndovakataura iye hana chaakataura vatisati kwanise kugara nemi panapa dzokerei kumba kwani dzokerei kumba kwenyu kwamama ndobva vatonitakura nemota ndobva vanondisiya panonzi vamutasati inoguma 12 dzeusiku ndobva ndasara vandazoinomba kwagogo angu ndarara tadaro murume wangu akasandifonere ndandangogara nambuya wangu murume achatombondibata kana kaita 2 months noti zvaitika muna December February ndopa akazomudikira ndobva auya kuna nagogo wangu atini mukadzi wangu ndikumuda mumbeya naye ndeyangu ndobva anagogo bva tisusu atamira zvepfuma zvoita kurana nemukadzi wake mutsvagirwa kugara iyo ndochazova uchamuisa ndobva andilojera kushamba andilojera tanga kugara mwedzi mumwe chete achiuya muna March April ndobva atanga kusabatika vatondibloka pafoni achatombowanika nditone nhupi yato 5 months kusvika mu 9 months pesapa aingototumira mari yerendi achitumira tete wake dzibungu achitumira hama dzake mari ndichipiwa mari yerendi taita zvotokwikwitsana kuti mari yayo ikatose ibude ndopa ndikasununguka ndopa kana vabereki vake vachiti kuda kutakura mwana ndewedu noti pesapa painzvenga pesapa aitanga bvunzo nagogo angoti chikonzero ndechei kusiya mukadzi aibva ati mimba yanaye siyangu ngakudze muridzi wenhumbu atombotora kuti mwana wenyu andirwarisa pandaine nhumba kwanzi andirwarisa nesiki yechichi asina zvishamusika achitouya pandikasununguka ndakatobhadhira mari yekuchipatara yese kufunga kwasoka ndikaita tobva ndaenda kumba kwabereki wake vagogo ndasununguka pandagara murume wangu inini hauye kumba anogona kutowanika after 2 weeks nabutoliko semusingauye pachisi semusingauye dzimwe nguva hanzi ndiri bhizi nebasa ndati bhizi roti mota dzako yangondoona ukauraita zvinoita sei hazvina kuipa paakazo akauya ndopandikatanga pane paakauya bvuta tese ndatanga kubhirita ndarwara bvafonera namama onzi mukadzi wako arwara kunokunobva auya bva nditakura ndaenda kuchipatara takubva kuchipatara ndopakadzoti mukadzi wako igora akakuita wadi kuti ufambidzana nevabereki wake kubvisa pashomo ndobvati haora itaura nevabereki vako ndatana baba wako taenda kunobvisa tabva kunobvisa ndopandikati nine kurwara kwandiri kuita uku domboendonobatsira kuna gogo wangu anogara kuwadza nekoko domboendobatsira kuna muprofita anzi anoita sei anobatsira pamwe zvingapere zvokubhirita zvandiri kuita ndobvati hese uda kurara kuno kushamba ichi ndikati bajuni hauna situation andinayo ndoita sei ainomiamusha ndobva aenda kunondisiya pagedhi patainoja padi inini ndibva ndasara vandarara kushamba kwi kwamangwana kumapasti 10 atobva nobatsira kuenda kuti ndigezi ndishuya kumba ndopakundifonera kuti uchiri kuitei kushamba ndikati ana namboenda kunobatsira plus nguva nemwana ndiri mwana mucheche kuti ndimukire kusenseni hazvitese hazviita anzi achada kukuona mumba kwedu andichada kukuona kunyange kustendi kwatiri kwako usadzikeko ndati korisina chinaendeyeka ndopa ndikageza ndaenda kumba kwagono ndasvika ati zvarangu akauya kumapasti 7 ndasvika mwena wangu asipo achibvaenda kugono mapasti 7 ati zvarangu akauya bva asvika bva tangondipopotera inini kuti ambuya mune shuwa here kuti rooresa imimi mwana asiri wedu ndati ko baba zvaita sei anzweni message pane message yosamufoni mwana wangu aya pano kuseni ndabvunza kuti makafamba sei bati baba tikafamba mushe bati hazvina kumira mushe pane munhu andisira message achitaura kuti zveni waita basa wandiroorera mukadzi nemwana ndezvangu waita basa zvako saka imambuya tiudzei chokwadi kuti mwana uyu mwana wedu here kana kuti asi mwana wedu amai mii muri hure muri muroyo wemunhu musatani mii mungatadze nekutiudza kuti mwana uyu asi wedu mari iyoyo yakaenda inaumba kwenyuyo ichadzoka
ndopa ndikatangochema wakubata mwana wangu ndadoti ndibude kubva ndibata roko ndodzoka mumba dzokai mudenda ndate zva dzokai muda kunda kupi ndopakazosvika wamwene wangu ini nyaya bva tiko chichi kune zina zvamutinetsana nemurora chichi kuitika ndopakatanga akangotaura nyaya chone wakubva ti he chichi ndandozoiona nyaya yakatapera chiti kudii ndobva tarara amangwana makuseni mwana wangu akamuka achidziyamira ndobva ndafonera mama wangu vanogara kunongwa chakuno mwana ndozvakuita sei ndozvaari kuita amwene wangu bva ti ade mamboenda munobatsirwa nemwana tese mune mwasvo mukurwara mwana wenyu wacho akuita sei ari kurwara mboende munobatsirwa kana maprofita kana macheche engotsoka mbonobatsirwa mama wako ati oraiti ndichaudza varume wenyu bvakwidza ukoma ndopa ndikauya kumapast 5 kwamama wangu andatamukira mangwana kuseni konzi kumbero apa ndiri kugara kushamba kuimba yatailonja tasata ivharisa notachiwaka uko tasata vharisa imba kune zvinhu zvangu zvirikoko zvasara ikoko saka ndokoma chigara mumaoko emurume wenyu handisi mumaoko emurume wangu inini hasi tombondifonera nditori kwadza nekwatembondonja wandikasiwa kuye ndine nhumbu asi kunetsana kwese kwataita kumashure nekuti mukadzi wekanda kamusiya aigara kukagirana kwake ndaenda ndichinomuona semudzimai wangu asi chinja yazoindinetsa yaizorwara nesika ndakarwara kekutanga vanazondiisa vanamutora vananamurapisa ndatanga kufambidzana naye vanamutora vakazoonetsa newaisiidza idzodzo varagogake vadimutakura ichitakura mukadzi wake vanamutakura vanamutsvaga iperoja kushamba tagara kudaro toenda kushamba kwechiita nago everyday choenda kumachitoita sei ndarwara futi nesika ndakatoudza vamugogwa ati andizvonditaura pachi kundikwanisa kurara naye soko handisi kukwanisa kumbeyo kumwe koko handisi kukwanisa bcause ndichiri kurwara asi mari isikafunaitumira nemari renti rese izosvika nanhasi ndindobhadhara renti akandifonera nayo chipatara nayo maskani chichi but patakabva chipatara akanditanga handapo ndopatakapesera kutaura dzekukurita idzodzo haana kunge andudza anenguva yakadii za 3 weeks haana kunge akandudza kuti ndichiri kurwara zvoda akandudza dai ndakatonokora futi sematora ndakamita ndaenda nayo chipatara anoongorora asi anokwanisa akandudza naishamari adzimai vangu vari nhumbu sikava kupasikiwa dumbu pakari kudai ndipakaita ai dumbu ke pandakaita siki dumbu rakarakakona handisaziva ipapo kwete saka makaona handina kugara namuramba kana zvemwedzi wese darero kutaura kuti iwe ukagara wega mudzimba yakari kwati wairarama nei handina kugara ndaita zvonto saka ndakabatirana zvisinaona mukadzi wakurara nani ndabuda saka mufanira kuti amai ava vangachifamba-famba opatainetsana chete ndonyainetsana chimwe chaungati newe chinobatika tsiredaro nderingakutsika kuti amai ava vasafamba zvakanaka haina waisiki makadhi ako esikuna uninzi wamunokubvunza undabvunza siki inogara mukumbo but pane chimwe chiri kuratidza kunze mune mafoni mune chii chimwe kuratidza kuti mwana wangu siki yandinaye aiwana nekuda kwokuti anga asingafambe zvakanaka ndaona ichi chinobatika wongojamai nekuti mudzimai pandakamutora anga ane murume wake infect waigara naye mushopu maishandira saka vane murume yangu atiri kufonera ndochimwe chaipa kuti ndizoziva kuti pane zvinoti nakusaziva ipapo amai urikufamba straight koma pane munhu angabvumi kuti asi kufamba straight aiwa changamira musoro ini nangwa ndakana musowani kuti murume wangu akandibatira bhati dai naye handina meseji kana chii kana murume akambofona pafoni pangu handina murume wangu foni yangu inini anobata tatombochinja tinatombochinjana mafoni nemurume wangu inini handina munhu andofambidzana naye munhu iyewo ndikatosiyana naye kuti dara gore rakapera kare ndisati atomboda nemurume andatangotogarisana nemurume ndinochinja mafoni tora nemurume mune here zvimwe zvamakamboona mufoni
munofungidzira kuti zvinogona zvakaunza chirwere munhu aini chakamira munhu wangu inini handitenesi nditone munhu undofambidzana naye pari zvinhu zvandikatombona nhamba kufanira akanonguruwa ndokugome kokwanze kubva wandogarisana naye akunza kutomulojera kubhindura pari kwanzi ndomuda iri kwati ndandana waniki ndabvanobvisira ndamupa mari 10,000 izvozvi asi zoti achiri nayo iri kana kuti hana ndamupasiteni ndake kugara handana waniki ndabvanobvisira mukadzi ndotomuda zvisingaiti mumuda ini murume wangu ndomuda anotaka kupa 10,000 ichokwadi asi takaishandisa mari yanga yasara $300 ndakabuda nayo kutaurira vanhu vari makashandisa makaishandisa kuchita takatenga mechiro yemba takabhadha bhiridha nevaita basa wacho takatenga zvidhini imwe vaenda kunobvisa kumba kwedu imwe yacho naye wakatora ndorava 2,000 vakamena waita ndotendereza basa risota wakachinayo ini mari ndasara nayo tingatirire nyaya idzi dzakadii adzaragara iri mukadzi wenyu ndotogara naye zvakanaka mawamudira pachena munorega kuuya neSTI yakaipa pano wanzomba kana wafunga uramba uchitezva uri kuita izvo uzvichengetedza because makomba aitenge makomba aenda kumba makomba kuda musiro yokuti atezvara vakazenga vapinda munyaya idzi vachiti mwana uyo asokana apasipoka nedambudziko atezvara vacho wawe baba wako iwe urangazi wako nyaya dzodzine anobvataura naye mwana aswangu baba wakazwana usazowa kwaunofamba ukunze uko inini ndiri musekuru wemukadzi nana april kumashure uko ndakafonerwa ndiri kugara muzukuru achiti kuda kuti ndinoroorwa asi zvabva pakudaro muzukuru akazondifonera achitimurume atichawirira ndakabvunza kuti chikonzero chii akati haasi kubuda pachena panyaya dzake arikungoti aita zvaunenge wafunga ndoba ndati chindipa nhamba dzake ndimbozama kuita kutaura naye ndo ndapiwa nhamba ndobva ndamufonera muzukuru kona ndakamubvunza ndikati zvikufamba sei ndobva andibvunza akati asekuru ndikuti ndakarara nemuzukuru wenyu ndikuzoona ndaanisiya ndakamuti ano chiita kuti tiwane nguva yekuti inini ndiri sekuru wemuzukuru wako hapana chinonyadzisa kana kurwadza kutaura kana ndinaye newe muri tu chiita kuti tiwane nguva aisabatika achiti aiwa asekuru kana pane zvinhu zvaanokwanisa kuita angaaiti zvake zvinenge yake kuti kana pane zvaanokwanisa kuita ngaaite sekuru ngaaite so atobva tazofonerwa iro vhiki yapera nemuzukuru acha murume wangu ati aba unobvisa mari akaterekedzana akanobvisa mari asi tadzoka ndovabaita nyaya ndobva andifonera futi akati asekuru kwakunetsa futi kunoku atezvara vandituka vari kuti mwana hasi orit ndazvinzwa mumingi nyaya inofunga yapera vanhao kana wafunga unorapwa munorapwa mese akuite one inosunga mese nomapesi mamwe chete muri pachi pabozi bozi nichatopa munhu sachitoda kuti richibviswe makaramba mchisangana chitika amuri kugadzira akanyanyisa endai vanondonorapa vese munosunga munorapa kana muchiona pakiriniki pasingaendi muina munapamoita se mubatsiro mazwa sisi munhu amuswa 7 ndoti mudzokemberi wairi muswa 7 chitodzokemberendekanirazi asi ndabva siyana nokuba uye ngozi noramba kuti kusikia ina runosaina mbani inini ndoda kucheneserana nemurume wangu nehama dzake nekuti kucheneserana nawo panyaya yemwana nokuti vakutori mwana hasi wavo DNA test saka ndinotokumbirawo murume wangu nitende kudna nemwana nekuti murume wangu asina basa nemwana vanhu vangu vachi mwana hasi wepano handimudzo ndikati kana atezva vachi mwana hasi wepano saka tinogarisana sei kana vachi mwana hasi wepano kana meseji yacho yaitoedzwa vasendera iye ana meseji anofanira kundiratidza meseji yacho ndema DNA test tinoda kuti handiti mataura mudari unoda kuti iwe ugarire baba vake vasevesa munhu
ndizoseveni vawe tigone kuvabatsirana kwete nobhadhara no ndosaina zvavangoya vakumbamba tivabatsira madiyeni kwenda uri kugutsikana here kuti mwana ndokukana vachigutsikana inini panhau yemwana handina chandakataura aiwa pano kutaura vanhu vako kwazvarwane havo Zvinzara yako. patiwouti vanoti iwe usataura kwako wakachizwa saka iro rinomuono wari nawo chirindo unoratidza kuti zvamukutaura zviya hazina basa mwana ndiwangu yakasara nayo enda kuti pamusoro aishangani indinama yemukomana uyu mwana ndindaika kubva asununguwe kuti hwani mwana wake ndindaibvisana ndindaiva chende dzake ndindaiva chimagudisi yake svikasvikepo kunobvisirwa mari ndobva wakonana wachigona mari vatadza kuya kumba wakonana nemurume basa rarara kushamba saka inini chandakaona kuti hama dzemurume dzaari kutaura ndanzi dzinoti mwana hasi wake aiwa kunze kwehwani yenyaya ari kutaura yake zvinhu vake chete kwete dzimwe hama dzese taigara tiri vairi kunze muroro wavo ndabvara nyaya idzi anoda kutaura apedza kutaura inini nokubhadhara inini chiendai musisi iwe chena unosaina inini sisi munodaridzwa semitudzo nyaya dzake pe vamwe madzinga natafadzwa warapa